Uti hey bado bandinga imira ai ai nyote yacho pada sukuvara nekufamba zvinhu zvacho so zvakangoomawo penyu so apa ndogona kuinwa apa inombonzi Chico, Lucy. Huh? Nikandime kuvura. Huh? Nemombe wena. Oh, ndosaka mombe dzikuno dzakasimba mani. Dzikatsanga. Ndani bosoroya ndimwe ndidzokoro dzekuti apa itinyi ndogona ngopusha ndogona kumbopusha kundobuda hameno kwandichasvika kumusoro ikoko ike inoi zvamboita mani sori mboda pekumbogara komani upenyu hwakaoma life yangu yatove musango zvino mana apa panomboda pekuvata ndimafambira ndazoita izi so pa 24 hours tiri murodi chete takangomuka ndakunda moyo here unoshanda chero munhu akomana kunga wachi ndingofamba asi ndikasvika panzvimbo yakafanana neiya ndakavatapo nzvimbo yane zureya ndakavata bhoma ndakavata zvakanaka chaizvo ndikawana imwe nzvimbo yakafanana neiyoyo I think ndinombovata futi nekuti manje nzvimbo yangu iya yakanakira kuti ndandiri pedyo nevanhu manje mantave munomu musango kudai kana imomo rizi machona mungavatika imo una mombe wene yo kuti dzine mufudzi asi vanhu vekuno handizvi zvavanotaura language yavo inondinetsa mani dzine mufudzi here
dzina dzinongomanya-manyawo meno kuti dzingawo mombe dzemusango. Asi akadziisa mabhero ndiyani. Aiwa, dzofanira kunga dzakarashika. Nguva yekusairira iyaiya dzofanira kuva mombe dzakarashika idzi. Oraiti. Saka pada ndiri padyo nemisha yevamwewo kana kuti ndave kuda kuzosvika kune vanhu. Nzvimbo yangu yanga yakanakira kuti mhani ndaive pedyo nevanhu. Nhasi ndovata seko ini. Sango iri manje kana rakarebaka. Ndodyiwa nezvemusango chete nhasi. Asi chipropa manje bhocha iyo bho yangu kutorara mudhuze nevanhu ndo munotondiitira mushe because panapa ndikada kutovarairwa ndiri panapa ka ndopedzisira ndavata. No, nguva dziri kuenda mhani. Rarasi rofanira kudoka ndafamba chaizvo ndakumitunhu iyo. Right. Ipapo manje kana chero ndikazotsvaga kukuvata ikoko handifungi kuti ngashaikwa vanhu. Kwakajeka jiro. Regai ndiende. Namakumbo otorwadza zvino. Chandagarira pasi mhai. Nechamakandisira vabereki vangu. Asi masekesa ndikasvika kuZimbabwe ndikaona mari yekudzoka kwaChiadza. Chamuwana chete. Akaisa kupi mwana wababa vangu namai vangu? Chamuwana chete. Nomuwana. Apa sei. Unangosangani nemunhu ipapo. Wakangwarira apa because zvimatembe yazvaziya zvimanje zvikakuchuma watombova kureso. Zodhila newe chete. Anyway, zvemunhu wechirume. Ukati Mwari ndiwe munhu mumwe chete. Aiwa, ndinosvika chete. Ndingatamba nhamonga nekwakomana ndotamba yematembeya. Ndobirwa mari nemwana. Si mwana ndinomuwana chete, asi masekesa tinokonana chete. Ndiyo njanji yake. Ndiyo njanji iya yandakaona iya ndina masekesa echinzi nenda kuZimbabwe. Zvangu zvaita manje. Nayo kunoenda zuva. Zvabaya. Ewe. Padiki wena. Padiki zvakakwana.
zviunifomu zvavo zvegirini manje asi ikandiite tingasviki ya uyu muti uyu manje titi vangu vaisiutsenga muti uyu vachiudya vachiti kwai unokupa pawa unokusimbisa nyangwe kana wane nzara yakawanda sei unoita uchikupa simba rekuti urambe uchiita zvoro ngandimbousvura ndiutsenge because nzara yachona yakutoda kutombosunga dumbu aiwa ura hwachona hurema kutotakura iri ibhodha tete vamwe vane mabhegi nemabhegi vamwe kutondoyambuka ka aiwa manje ndoda kubypassa manje ndikapinda ndakati dai nekuku vanakati vambo neuku pinda nemusango novandafamba ndakadai ndotobudira mberi uko ya ndinopinda chete ndoindeku ndorara ndaiyambuka chete ndoinda yakachena kudai koko ndakanoenda ikoko unoenda bhodha ndakurosa mubhodha munotyisa ndangokurosa vanhu chete naMwari unotungamirawo asabva Mwari wabatsira anozvibatsira nekuti ndamboshinga komana asi zvematembeya ndichazvityisu ndakuenda matembeya kuita sei ndakaenda kunoenda zuva ndinosvika chete manje wakoma yawe mai wangu akaoma wakoma chandinofira ini mwana wakandinya ndokupuwa zvezita rababa vangu ndoizve kandinya
zvinenge zvanyatsodiko kuti baba muzondipa zita renyu? Makamenge manyatsoonei chaizvo nokuti asi handinyanyocheme zvangu. Kufa kwomurume kubudaura plus mutoro unonyanyoremawo usvika mani. Mutare ndikadaiwo apa ndikakwira ndakadaiwo tare inofanirwa kunga iriyo iri museri mezvikomo chete. Inofanirwa kunga iriyo nekuti apo ndo pane immigrants kapo apo right. Saka inini manje zvendoita manje ndakupinda nepapa ndodimburira ndondopo Mutare mani, ayo magonyeta anotinhira anodzika muKrismasi pasi. Mutare ndikungonzwa kuti alright. Ndasvika asi ndichasvika ipapo asi zvinongoda kungoshinga. Ndicharamba ndakangoshinga nekuti kuti ubude pakaipa panoda kurwisa. Ndezve maiso kwadzo nyemba dzinotsva dzarungwa ndatosvika wani. Ngandichingosimba ndingoshinga. Aiwa. Towe. Umawoko wa Mwari. Nene